Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya panapa yandiri kuuya nayo ndakakubatirai nyaya isina kubata vanhu zvakanaka pamoyo yekuti vanhu iko zvino vari kurwadziwa nekuti vaita kubatwa tingati vari kubatwa pamhanda matsipa nehurumende iyi the way yairi kubata vanhu utondo zvekubata nekuseri kweruoko zviri reckless zvezvia ndo the situation iri panapa ino nyaya panapa pane uyo anoitwa Linda Tsungirirai Masarira wakumbobuda achisupportana neThis regime yeZANU-PF. After apedza kusupporta neThis regime yeZANU-PF akazotanga kuonawo zvinhu zvaakuchinja iko zvinezvi manje nekuti munhu kuti aibuda achiitirana naro nemacitizens nevamwe vanhu vese vemuZimbabwe zvinhu zvakuratidza kuti kunge vamwe vanhu vese vari kupenga because iye akabuda achisupporta nyaya nechekuita new currency yakalaunchwa mazig. Saka now iko zvinezvi zig muri kuziva zvese nyaya dzese dzaakuitika nenyaya dzezig ari kubuda ari kutaura kuti dear Reserve Bank of Zimbabwe, what is happening to our gold-backed currency? Apparently gold prices are increasing value whilst zig is depreciating. Pick and Pay Mazoe drink price this morning is 117.70 give per dollar gives you $7.95 for a 2-liter drink. This is absurd. I demand accountability because when you introduced the zig, you inspired hope that we have found the solution to arrest inflation. What went wrong? How? When? Where is FIU? Ndo mashoko ari kutaurwa navaLinda Tsungirirai Masarira vachibvunzana nehurumende current regime iripo yavaMnangagwa vachibvunza veReserve Bank nenyaya dzelocal currency ineyo yese iri kuitika nyaya yemazigi. But muri yeZimbabwe zvandanzwa ipapo kana nanhasi ndinototraya kushaya pekunyarira nekuda kwerafu kana kuti zvinhu zvazopindurwa naspokesperson waMnangagwa achipindura Linda Masarira azvina kumira zvakanaka. Tanga nekulike this video kana kuti tobva taona kuti ZANU-PF yacho ichapindurawo here panapa nekuti zvinhu zviri kuitika izvi it's something zvinoreva zvakawanda kuti muri kutraya kuda kunyatsonzwisisa nemunhu ari kuzviti vakagadzira zigi vacho ende mutaurire spokesperson anosumuka achitaura mashoko akadai so ari kunyatsopindura panapa ari kuti dear poor Linda, you demanded accountability. When did anybody begin accounting to you? Makamira sani naiva tete amusi makutaura makatasva bhiza here. Burukai mutaure muri pasi tinzwe nyaya dzenyu. Ndo mashoko panapa ari kutoudzwa vaLinda Masarira kuti iwe uri kuda accountability yenyika iwe yekunzi yezigi yo uri kuida wakamira zani. Urunzi wakutaura wakatasva bhiza dzika pasi buruka tinyatsonzwa nyaya yako meaning uri kutaura uri kufarisa kutasva bhiza kutaura wakatasva bhiza is like uri kuzvikwidza ndege mashanga buruka dzika bihamba. I don't know kuti vari kunzi uri kuita pride or something. I don't know kuti ari kuedza kuda kunyatsokuoneswa kunzi kudii panapa navaGeorge Charamba avo spokesperson vatoziva kuti vari spokesperson navaMnangagwa. Ndo nyaya iri panapa. Iyo Linda azotry kuda kuti hey, I'm a Zimbabwean who is disgruntled, therefore I demand accountability. Hey, nhau yangu ndeye kuti ndakasupporta zigi chinchi ndikamhanya naro kwanzi mushonga wechinchi weinflation what yato too late kudhara because this regime inonyatsokuratidza chimwe chinhu hani kuti even pesa pano pachidze vamwe vanhu panosumuka chitaura kuti this is not good man kowai madai so in time and ndo panosumuka vanhu vakaita sana Linda but still right pana chakashata iwe ivavanyangoti mimi hamudi kusapota zvinhu zvenyika yenyu cause vanenge vatsvaga zvene now zvinhu zvazoshatira munhu wese manje to the extent yekuti wakunyatsoenda uchinoona kuti panapa mazuva ari kukwira imagine kuti unogona kungotori addicted kumazoe kuna mwana wekuti haadi kumwa rimwe risiri mazoe obvaona mari yacho kuramba chidai so saka ndozvinova zvozita vabva vatanga kutacha brains avo vakutanga kujamuka manje kuti aiwa titirewo plan ko chichiri kuitika panyaya yemazoe.
chichi kunyatsoitika ndo patanga kunetsera nyaya yese papa ndo pavari kubuda vachitaura zvavari kupindura kuti aiwa imimi valinda muri kufarisa vatozi dear poor Linda. This regime I don't even know kuti vanonyatsotaura vachitembe kana kuti vanoona maZimbabweans kunge chii. I don't know. Imagine munhu akaita saLinda iye anotombobuda achivasapota nguva zhinji pakatotanga kutonzi vari kuopposwa vari kuitwa chinji ndiye anotanga kutomira navo iye ndiye the same person akutanga kunyatsobatwa nekuseri kweruoko. What more mumwe munhu ari kugokwe kana kuti mumwe munhu ari kutori kusama arisina kana access kutechnology. What more munhu iye akanzi abvunza iye chii chinoitika kwaari because of uyu is Linda munoziva hapana kana chipo chizhinji chinonyoitika kwaari because zvinobva zvangozivikanwa. What more munhu wekuti haana kana access kuzvese izvozvo daily life yake munhu iye anenge achizobuda achirarama sei akada kutry kubvunza the same thing iyo iri kuitika. The amount yerespond yacho inopuwa yerough yekuti seneneso musatijairire musabvunze zvezana basa rese ivo ndo chinhu iripo kunyatsongoratidza kuti they don't care hapana kana chimwe. Because you know what I know kuti iwewe kana uri leader ane discipline vashandi vako ava vakaita semaspokesperson ako machinji ava vanenge vachinzi maspokesperson kuoffice kwako chinji yavo vanofanira kunge vane discipline zvitori more. Why zvichidaro? Because iye akasaita discipline kuna kuti anenge kutoona achitobuda achitotaura zvimwe zvinhu zvaari kutoita anenge achitoziva kuti iwewe ukatozvinzwa nyaya yacho iyoka utori more than that. Ndo zvachitongori because iwo hapana pekuti munhu ari hambo ari chinchi zvese zvekuzonzi Nigirikini is a listening president, you know, chinchi nyaya dzimwe dzine chitauro dzezvunza anza vanenge is a listening president atirambe zvinhu zvavanenge vachitaura. But what about munhu ari kubvunza a simple question anobva zonzi listening atazongobvunza achitazongopindura no chikuitika ndechekuti chakati. And the fun part ndeyekuti uyu anga asina kubvunza ivo ana George Charamba but ivo ndongosumuka vachitotanga kutoenda against iye. That's Zimbabwe. Ndo Zimbabwe yacho yachitori ndozvo zvinenge zvitoitika. Ndo Zimbabwe yacho yekurarama nevanhu vese iko zvinezvi mazuva ano and ndo vanhu vacho vaakushanda nehurumende yacho ivapo ndo the way yavanopindura ivo. Amen. Mune Zimbabwe munoonawo sei nyaya iyi tichipinda mushoko tichionesana zvinhu zviri kutaurwa nevamwe vanhu vari kutry kunzwisisa vari kutry kubudisawo maonero avo panyaya iwe. Ndosangana nomwe ari kuti ndo zvinoita ZANU-PF, you defend it every day but if you demand accountability they will go against you. Mutengesi etc pedzerana iko because it's not new. Ndogara chiudza kana vanhu vakawanda vanoita dzungu nevakanzonzi ZANU-PF vatakaita dzungu nayo vachimhanyisana nayo ZANU-PF chakadi ZANU-PF vanoti ime ZANU-PF asi mukufunguza kuti ZANU-PF yekuti kana iri yamuri kuita dzungu nayo yekuti yakauya yakatangwa kudhara iyi vamwe vacho musati mazvarwa vamwe vacho muchitori twana tudiki ndo muri kuita dzungu this kind of dzungu iroro ramuruda kuti kuita naro chazvo aya unoona kuti defend for sure defend paunoda kuzobvunza kuti kubata kwapa ofa. Saka iwe imagine kuti iwe utongoriwo munhu wokuti unongoshiva supporter every time uruto support ya Linda let's say this support ya Linda akanzi ava supporter inotorenana because iye anogona kunge semunhu wokuti anenge ane to influence wotushoma tunqa tokuti haazoshayiwa kuti azoconvince vanhu tushoma totokatomubheka pazvinhu zvake zvaanenge achiita vanhu tushoma what more munhu wo zvake hwana achazobvunzawo ari ngori wakazvimirira ari supporter weZANU-PF. Mamwe masupporters avo vanosupporta vanotreatwa sei? Ndo nyaya iri marapa ndo kupindurwa nokunzi imimi ukavadefenda 24/7 havana basa nazvo kana vakuzongobvunza nokuti wavapandukira because vanongoda vanhu vekuti vanoda kutungamira vanhu kuti madhibha muri padhandeda hamuna kana chamunoziva zvekuti vanhu vanenge vachitokuudzai kuti aiwa izvezvi tazodai tadai zvokunenge vada vanhu kuti pakataura zvese mengi kuti yes ombera maoko yes ndo vanhu vachikoda umwe ari kuti akomanaka George but Linda anombomira newe despite the deficit gap when it comes to eloquence and statecraft on your part azvichatotariswe unonga kutonzi watopanduka watotengwa watototanga umwe ari kuti akoma kunisana mega futi ikoko achitagara hapana chitsotsi chezinga ndozvo zvitori. And ukatona zvinhu zvakadai zvichiitika kutotaura kuti even munhu usakaona paipa mupati mawo zvimwe zvinhu vanombotira kuti uzozviwandirisa so kuti zvilikira but zvinenge zvichibuda pachena like pane scenario yakaitika it was kwakuri kurufaro handisingakanganise kwa this Mr. Mutsvangwa
vakatadza kusumuka kuti vamhorese VP Chiwenga, kwakuzosumuka munhu asvika. And the funny thing, hapana kuzomhoresana futi kwakaitika. Why? Because pane zvakawanda zvekuti vanenge vachitoitana vanhu ivava, but kuti zvizosvika vapa extend kuti vapa ground kuti hazvichatohwandisiki because vanenge vachiri kutomboonana. You understand? Nyaya dzimwe dzinenge dzichiitika. Saka ndo pamwe panenge pachinetsa. Munhu kusangana nemumwe zvekare ari kutiwo in football terms ndingangoti double chance or any team to win. Pedzerana iko. Hanzi pedzerana iko akawaraga. Umwe ari kuti ungaita hasha nekubvotomoka Georgina nekuti wapindurwa mubindu. That's reality. Even if your response is idiotic and lacks diplomacy, tungamirwa nemadzukununu. Ndozvo kutaurwa nomwe munhu panapa. Omwe ari kuti apa mofa handisi kukusapota zvangu, but kufarira menduro yenyu kuna Linda. Zvasakana. Ari kuti you sound very stupid. She is a Zimbabwean and a taxpayer. She has every right to question the government because inyika yakeo. Exactly my point. You know, a lot of people vanotakafunguza kuti pamwe zvichida kuenda ari kutanga ada kusupporta zvachitaura naLinda. I'm not supporting zvachitaura naLinda, but what I'm supporting is the question ya raise, because I know my questions anogara achibvunzwa nevanhu vakawanda. Vamwe vanotofamba vachitaura vega muroad vachitaura ndakawana mukana ndimbobvunzanawo navo ndimbonzwa kuti zvakamira sei. Now uyu abvunza a question iri very simple yekuti munhu wese ndo zvaari kungobvunza. And the funny thing anobvunza ivo atobvunza vanhu vaatobvunza vekuti ndo vanofana kuuya vachingomupindura, but mhinduro yacho mabudire yakuita manje ndoponoona kuti vanhu ava havana kana tsitsi nemunhu. She is a taxpayer, not deserve kuti anzwe, but yo vanhu vakawanda vabatwa. But anyway, ndo treatment iri kupuwa maZimbabweans neruling party yenyu yemuZimbabwe. Ameno nyaya iyi muri yeZimbabwe munoionawo sei nyaya iri kuitika iyi ndava nayo ndakakubatira nhasi, nyaya yerafu irikutaurwa iyi? Tell me what you think in the comment section. Munoionawo sei nyaya iyi? Dauti muto dautoziva kuti nyaya iyi mimi muri kuionawo sei?